We are Recha Motors, experts in automotive engineering and motor spares. On automotive engineering, we specialize in pressure testing, head skimming, engine rebuild, block reboring, crankshaft grinding, block resleeving, conrod standardizing, head reconditioning, aluminium welding, and line boring. We also have wide selection of engine parts, timing systems, and other essential accessories to keep your vehicle running smoothly. Whether you're looking for quality components or expert advice, we've got you covered. For more information, visit our branches at the locations provided on screen. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Zvatoda kuti vanhu kana muchitaura nesu taurai neupenyu chaiko chaiko, kwete kuti kubvunzirwa chichi taurai makasununguka. Ari kutaura nyaya yatona. Ndinotenda. Ini ndakauya kuno kudarira mambo. Ndichizomangarira mukwasha. Mukwasha wangu ndakanzwa inini ndodaidzwa ndiri kumangura uko ndokumba kwendogara ini musha kwangu. Ndakadaidzwa nevana kuchinzi baba pane nyaya dzakuitika kuno. Dai mauya imwi nekuti isu hatingazvigoni. Ndikati inyaya dzei, ukanzi mukwasha wenyu kunoku ari kuramba mwana wenyu, sisi vari kuti handizvo, ini ndaramba. Ndapuwa gupuro iri, ndapuwa mari yegupuro. Saka nyaya iripo ndeyekuti imi isu hatingazvikwanisi baba kana nyaya dzakuita mukwasha wenyu kuno. Pasina 2 days ndikanzwa kuti baba atozotiza, imi muchiti muri kutsvaka mari ikoko, atozotiza akasiya mwana wenyu paanoloja. Zvatiza abva akangomusiya nenzara, hapana chaari kuita, angotapurakira hembe dzake ndokubva abvapo. Chatanga tichifunga zvese izvozvo ndonhorondo iri munyaya kana kuti zvakaitika kumwana nemurume wake. Handitika imimi sababa manje mwana auya ataura zvese zvaitika izvozvo, imimi pamauya kudaro mazofunga kuti zvaitwa mwana wangu zvadai zvadai izvi, inyaya ndo yaitika ka. Imi mazofunga kuuya kudaro ndozvamotaurira daro kuti ini dare ndauya muno nenyaya yangu yekuti mukwasha andipe zvakati zvangu, kana riroora ndinoda roora rangu kumukwasha, handiti makwasha. Ndo mibvunzo yamuri kutaurayo kaya munozonetseka nayo inenge yakukutuma kuti mupindure kuti zvimwe zvamambodii zvamambotsanangura. Munhu anotaura chinhu chaita kuti auye kudarira mama. Right, ini vana vachitaura izvozvo chokwadi, ndakazofunga kuti munhu uyu haana kuroora. Beta kuti ndiende kwamambo ndinopuwa pfuma yangu. Kuti makwasha tanzwa muchitaura zvekuti akabvisa gupuro. Amen. Kutaura kawo kuti munhu akaramba munhu zvechokwadi. Zvino mwana wenyu aripi? Ari pano. Ndinaye kupasi babudi vacho. Ari kupi? Muno muchegutu. Ari muno muchegutu. Amen. Kana kuti mwana wangu asi ari pamba paari kugara
paanga achigara paakasiiwa pacho pa ndopari kugara izvo kuti mwana ndini ndaanaye mwana kana pakusapota mwana akapuwa bhukuro nekutaura amen mwana kana apuwa bhukuro zvekuti anogara kuharare anogara kuzhombe anogara kupi hazvina basa chikuru ndechekuti indanaye ndimi munaye amen asi chamakazoona ndechekuti ndinofanirwa kuenda kudare kuna mama ndonotaura nyaya yangu yekuti mukuwasha asiya mwana wangu mumusha aramba mwana wangu vane vana vangani vane vana vatatu vakamira sei vakomana vaviri 2 boys musikana 1 amen right mune list here kana kuti tingade kudzokera kumukuwasha wacho ari ndinayo list tipei mukuwasha aripi ngatipinduraneka awo ndiwe mukuwasha wacho wakaramba here mukadzi simple question ndati wakaramba here mukadzi handina kumbomupa bhukuro ndakamusiya pataigara anzi wakaramba here mukadzi woti handina kumuranga then tsanambudzi vezoteerera ingonyatsopimirwa mubvunzo kana ndingobvunzwa ingopinira mubvunzo kana wakamusiya pamaigara what do you mean kumusiya kwandakaita ndati wakaramba mukadzi here kwete atiwa kana usina kumuramba mukadzi ukuzvinzwa zvitoona vato zvako iwe wakanoudza baba kuti warambwa nemukadzi nemurume ukapuwa bhukuro handiti ndizvo zvawakanotaura wakapuwa bhukuro panapa muri tu kana chinhu chikaitika vanhu muri tu iwe bhukuro waripiwa wakazodii ndakaenda kuhanzvadzi dzangu vakazodaidza baba ndova ndakapa wawakanoti ndapuwa bhukuro tiri tu iye zvino uyo ari kuti akakusiya pamba iye aripi uri kupiwe kwawakasiya mukadzi pamba ndiri kugara namukoma wangu kubhururoko uri kugara nemukoma wako kubhururoko watiza mukadzi ndamusiya kumba wane nguva yakareba zvakadi wamusiya kumba mumuswa 17 June ndizvo vakamusiya musi wa 10 June kusvika nhasi wati wambodzokera kumba ndakadzokera ndichingotora ndaida chete ndati wakambodzokera kumba here kwete uri kutengerera ngati wangu chikafu ndatosiya chiripo zvese ari kutenga chikafu ona tiri kutambwa neso zvezvo zvamunoita kana kupi kwamune muchiitira unhu wakadaro mudunhu medu muna achii zvinhu zvakapusha kana taura kuti mukadzi kubva musi wa10 handiti kusvika nhasi musi wa28 pane 18 days wakapedzisira kusangana nemukadzi urini semukadzi wako kurara naye ndiri kutaura zvokuti musi wa10 ndowawabva pamba pachona pa18 days idzodzi pamusoro imambo musi wa10 nini ndikupokana nawo because right musi wa10 urikupokana nawo musi wani wawakabva pamba musi wa17 ndokandakabva pamba right musi wa17 inzwaga musi wa17 kusvika musi wa28 pane mazuva mangapa 11 days pa11 days ipapo wakapesera rini kuona mukadzi wako uyu nezera rake rari saka wakabuda pamba zvokutiza mukadzi kuti uchamuda maybe wane umwe here koko I don't know
handitokuwa hakusiriko kurarama kwatingaita kana munhu wafunga kuti mukadzi atichamunhu handiti chakanaka kutotaurana zvekutorambana zvaakutotaura zvekurambana izvozvo ndizvo zviripo yori kana uona munhu achipedza 11 days paguru papo i50 cents kuuya muno mutaura ndo nzvimbo kwangu wandogarako ndini muridzo area yogereyo handiwakwa 11 days panokwirwa 50 cents kuuya muno mutaura i50 cents paguru kopedza 11 days uyo mukadzi akagara ega pamba iwe uchiitei ndinoda kuita mbonge ndoda kuenda kune nyaya iyana mudori yaivadidzi vamwe ndoda chai ndiri pano ndikamirwa tichataura mbonge zvati zvokudai nyaya dzadzo kusangana sangana avo manzenga tinofanira unovaona asi ndakamirwa navanhu vekaro ndovambonimisa kumba makuseni vaitina tei ndobva vazoti ngatitei nawana vauri ndakutopedza vava vambouya zvamataura izvo katipedzisai nyaya zvekuti kurambana element yachona iripo yekurambana saka kana akanga panapa ndikuona zvinhu 4 chete zvakamakwa panapa $10 $40 $30 $10 $80 plus 40 $120 plus 10 $130 ndo mari yakabvisa parora racho amen haana kutomborora kana zvibinge chaizvo haana sati ndozvatikutarisa panapa akabvisa $130 amen mafora so isusu kana vanhu tisingakutambisirei nguva kana munhu achiti iye abereka vana vaviri vakomana abereka mwana wake musikana 1 asingachade mukadzi iyeye asina kuroora sezvizvi ane mutongo wake wanotongwa nawo handiti wanochadziwa zvinhu zvakasiyana hamudzokere naye kuti vana kuti makachinzwa nani tsvakirai kunokuita sei tetisisiko ikoko tete akushanda nevana vaabereka nemwana womunhu nekuti akamuwana akamira sei mukadzi iyeye ndiye akatanga kubereka naye vana ukanga une vana anga usina handiti so chimiro chazvakaita chinotiratidza kuti pane mombe yedhameji inenge ichidiwa ipapo handiti then pamwana vakomana vari vaviri mudare ramambo vanobhadharwa mombe yake uyu mombe yake handiti imombe 2 plus 1 yedhameji zvoita ngani dzaita 3 pane mwana musikana akaberekwa anobhadharwa mombe dzake 2 dzaangani 5 mombe nehwai kwamambo yekuita hunhu hwakadaro kugara nemukadzi 11 days usina kusangana naye iwe chigara pari pavhuru rokapo kuti kwandakagara kwamukoma wako uchitiza imba yako nemukadzi ari kuteerera ipa yachona ndiyani uri kuti hunhu ubumambo soro imambo inini chikonzero chakazoti ndibve pamba inhau yekuti mukadzi wangu tikafona haafoneri vatete vake kana kuudza hanzvadzi dzangu anonanga kuhanzvadzi dzake kuma oenda onotaura nhau yake ataura nhau yake ikoko vana tezvaro vodzoka kwandiri ouya wondirova ini vandirova saka inini ndozoona Dimi. Kwete. Jana uta. Manje zvoti. Ari pano anozvitaura. Ndi wapi? Anozvitaura. taura kana unagedzetora Komnoroere mukwazi. Nyaya yakaitika ndakafonera nahanzvadzi. Ndakafonera nahanzvadzi kuti murume haachandidi. Saka ndafonera tsano wangu kuti tsano chii chikunetsa. Saka hatsano handikwanisi kutaura newe. Saka tsano handikwanisi kutaura. Saka nasekurwandisa. Vatotakamirira wenzi.
amene pano wari wambouya mumotezo zvakazi tsana handikwanisi kutaura neminya yacho ndakati inombori nyaya yezvikanzi zvanzi yenyu chandingakuudzai hanzvadzi yenyu hainditeereri handiri ndakati kana isingakuteererei pane wamakamboudza here kana gogo wake kana tete wake kana kuti bhudhi venyu kana maiguru venyu kuti vakugadzisei mumuwirirano zvakanzi handina ndakati chitsvagai nzira dzipi idzodzo mukwanise kuyanaliswa muwirirano zvikanzi hauraiti tsana ndikati pakanaka zvadaro ndakazonzwa futi ndafonerwa nemukadzi wake zvikanzi bhudhi munhu waya akutorongedza ari kuti ina handichakudi handichakudi ndakati nekuda kwezvo kanzi ari kuti wakandibudira akandipa siki ndakati akakubata here kuti wakamunhuwira ko isusu how many records dzake dzatakanzwa kuti ari kukuhurira nhasi akukuti wauraiwe wakakubata here zvikanzi handizivi saka ndadaro zvikanzi akurongedza akuenda ndakabva ndaenda kupolisi ndakabva ndafonera hanzvadzi yangu taenda kupolisi ndakanotaura kupolisi ndakati polisi ndokumbirawo kuti mudedze murumomo mutaure navo muvayananisa polisi yakanditi haisi hatikwanisi kuyananisa munhu ari kurongedza hatikwanisi iyo inyaya yenyu mokwanisa kutaurana mega mopedzerana ndakabva ndabva paya ndabva taenda kumba ndakuenda kumba ndabva ndaisirwa meseji zvakanzi atorongedza akutobuda again saka ndakabva ndadzoka pagedhe paya ndakabva ndasangana natsano vanga ndikati ko tsano muindepi kana havana kundidaira tsano havana kundidaira ndakanosvika pakuvabata ndakati kunai tsano pamusi kundinzwa here chii chikuitika tauraika chii chikuitika nyaya yacho yakamira sei ndasiyana ineni pakandisiyana ineni ndopandakaita hasha ndava ndamudira mbama ndomamira zvaita ndakabva abva aenda kupolisi akandisungisa ndakabva ndanopika 2 days ndakabva ndabvisa fine ndomamira zvaita saka kunonyanya saka zvinoreva ndekuti pamwe mukadzi anonge asingadi kuti achiwanda ake nemawandiro ake imiwo futi osatsana maide makatsvaka dzimwe nzira dzevanhu vanotaura because mudirect makona kuzotora divi ndopakanakira vana tete nanasekuru kani kuti vakanzwa nyaya vanotsarudza kuti vanotsvaka kuti kwakanganzika simukwashawo munhu akamuudza kuti enda kunana tete uyananise butaivanhaudza ndombi ndeyaiva neproblem kuti uri kufonera inise abhuti ati tsvagara hama dzanoti vanavabatsire kugarisa ichi pasi uyu aitoziva kuti muchazosvikira pakurova munhu vamwe ndozvaikutandiraa but mimisatsano mune makudzwa zvechihure zvechi zvinozokubatai kamanje nayo makanyarara sei ndoda kuti motaiko notoraakadoma yenu aizvozvo zvangapira ndezvekuti watsanangura zvakaitika zvekusvikira kuti wakazorova zvishuwa munhu wese anodiwa azinzwa here mungwachi chakakurovesa ndichocho ini randoda kukumbira toda kuti mbotaura imwe nyaya ndezvekuti pane zvamataura pamuchi uyu ngaangatare zvinhu izvozvo mukadzi wako uchiri kumuda here kana kuti
mutaura yakupera mpage taura kana iwe chamwana mukadzi wangu mune vana ungani zvino vanhu vane vana mufana kuramba nazvokudei kuna vanhu wayananamemo vari baba vanhu vakaita vana vakarambana dambudziko kuvana rakakura saka rinoda kudii rinoda kuti kana paine problem neuyu mukadzi tsvagai hama dzake dzisiri vana tezvara vana tsano nana baba motaura navo vanhu vanogona kumutsiura ndoveruti kwake iwewo kana waita dambudziko nemurume uyu tsvaga hama dzani dzake kwete dzako iwe kuti ufonera bhuti kuti uyai kuno ari kuti jairira ari kuti ayo asi murume anozopedzisira uchogara newachinondibvisisa neha handinoda kupinduka ndiri kutaura handiri kuri kuraiwa tati iwewe ukatadzirana nemurume tsvaga hama dzake wodzudza kuti murume waro hama yenyiri kuita zvakadai kana zvazoomesa vekumba unongovaudza zvako kuti isi kuno kuti kuti ichikunetsa handimbowanzwa kuti vakaudza mukuwasha kuti indai kunana tete nekunana ndokwamunotangira ndokunonatsobuda mese munosununguka kutaura zvokunetsa iwo kana une dambudziko rako unosununguka kutaura muchiona tinetsana mumba makamira makadai uyu wosununguka motaura mogadziswa kana zvikadzisika hazvinangwi straight kumadzezvara zvokuti murume ahura murume adai hazvisiri izvo wati chiiwe mukadzi uri kumuda here mukadzi handiye akataura kuti ndakamupa mukadzi uri kumuda here pamusoro mukadzi uri kumuda here asi waya wakadarwa waya wakaita sei wazina mambo mukadzi wako uchiri kumuda here iwe uri kutiti akati wakamupa gupuro wakamupa here hauna saka uri kumuda here saka ndivi munodiwa mai mazinzo imurume muri kumuda here endai kumba kwenyu munogarisana zvakanaka kana maita dambudziko musagwisanise vabereki kana imimi pachenyu tsvagai hama ana tete hauna siseri kana ana madzikoma kwauri kutogara iko ndokunofanira kuenda kungadzo unotaura baba mukuru muchiona nemunin'ina waiti kunetsana pakati mandiri ivavo ndo vane simba rekutsiura munin'ina wavo ivowo futi kana wanetswa neye uyu tsvaga hama dzake vakaita vana tete kana vana sekuru oti nemumwe wangu hatisi kuitirana pakati vogara nemi basi ndo mavakirwo akaita dzimba dzounoona hakuna zvinhu zvinongofamba straight kudai mudzimba vanhu vanonetsana vachigadzirisa imba chidii zvacho especially kana mune vana ndokukumbirisa kuti musanyaya kumhanyira pakurambana vana ivavo havazomboti upenyu hwakanaka chaicho vafanane unge muri pamwe chete pamusoro wemama ini ndanza pakunzanzi nevana mwana wangani mwana wandi naindi mukadzi ndo kozoita uyara uya akabata kabera ora akabatwa nakuba kozoita 2 vakashaya vari chii dziri mbudzi havasi vana dzaive mbudzini makaita vana vangani yemukadzi vatatu saka panyitwa tepapi asi wozoti asi manje asi vamwe vakadii zvavo tasarwa nevana handizvi ini papo ndasina kupaziva vatoita vatiudza aiwa its okay sindai munogarisana zvawanga uchiudzwa zvekuti vana vanochatwa so zviya zvinoitika kana vanhu mapesana pari zvino zviyayo dzokera unotedzera listi yake zvarai wombonotsvaka zvimari pichanovapa chinoita kuti ukavadhe mukadzi unenge usina kubvisa pfuma saka unotona semunhu asina basa pamusoro yoda sababa ndandichikumbirawo kuti nditaure mundare mumwe mukwasha wangu mutsotsi saka zvevari matsotsi ini ndandichikumbirawo kuti
pane mari ndakati $200 yezvibinge. Mari iyo ndakaitaura kare azvizidzinge zvibinge izvo zvazvo haadi kuroora. Chikumbiro changu ndechekuti ndoda pane mweya ndoda kunzwa ndoda kubuda iyo maisalisi kudare chiregera yavagotara nenguva chakuti chamwaimbokarira izvi nezvizvi ndotenda vachataura naye vachataura naizvo kana vachizunga vanozotaurwa navo watii chemo inini ndauye kunyanyomishungurudza inhau yekuti pese patinogona ndozatamuta handifungi kuti zvichaitika ava vazosvikira mukurwa newe wazvitaura kana tamubvunza vakataura shuwa zvakaitika ndokubva wamusungidza ndobva hurumende yamuranga kurati musaiwo hachisikoyo yakatongwa kupolisi vakaona kuti ngazvitendero zvakaita kuratidza kuti izvo hazvitoiti kuona akatachi nondowazvona but iwo usati munhu atadzirei munhu kana atadza izvo zvatikutaura naye munomu zvimwe zvacho anenge asingazivi kuti hazvifaniri kudaro hafaniri kupindira nyaya yehanzvadzi direct inofanira kuuya nekune vanhu vanozovasuma kuti zvinhu zvadai because kuti mupikisane pachenyu muri tano natano muri mazera amunjeringatiutaza ndopakusvika pakusana zvibhakera but kana uchizvitana sekuru kana kuti nemwambuya kana tete muchitaura haparwi vane vaitokudzura vandovazvona saka tikuti mukadzi wako tamuti kana watadzirana nemurume tsvaga hama dzemwe kwauriwo wakatizira kwakadzora ndokwaanofanira kuinda iko bamukuru ndauya murume wangu wadai iwodedzwa kamugara pasi mutamu pane mari yezvibinge yekutaura navatezvara 200 ngaitsvage tsvaga $200 yavatezvara